Ndichikutambirai zvekare pano padzirare 263 panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira kuti patinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchingozvionera panapa uchinge uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, update yandinayo update iyo yevanhu vagari vemuno munyika yeZimbabwe vari kutiita zvivakira yedu second trabablas bridge. Kuti muone video, wapedza kuona video utazvinofunga comment section. Hanzi nyika inovakwa nevene vayo, saka isusu tazifunga kuzvivakira yedu isusu tega nomene trabablas yavo iyo yavari kuzviti yavo. Hanzi taita yedu trabablas tavaka, hanzi ndatisimbisei vision 2030 yapresident Mnangagwa. Dakusei muchiona video, wapedza kuona video utazvinofunga comment section and usaskip this video nekuti ndine last update iri kutenderera mastreets social media zvaizvezvi. Anybody need this video? Vamuchena, ndimi muvi vakuru wenzvimbo ineyi. Zviko zviri kuitwa panapa zvandiri kuona izvi. Zviri kuitwa panapa zvinhu zvaratidza kuti ward 41 yava nomwe muono nevision yapresident wedu kuti nyika inovakwa nevene vayo. Nechokwadi tavaka bridge redu iyi totoitika second trabablas yavakwawo mu41 muno. Vavaka katrabablas kedu? Katrabablas kedu kainaisaka nashumba rubatsiro futi kwatakaitwa nahonorable wedu nesipa chedu nemaoko edu. Tinozitenda chaizvo, tinozwa kufara kuti tava nechinhu chokutaura kuti muward 41 takaita namaoko edu inova trabablas. 2030 nababa vaMnangagwa fe isonge vaMnangagwa vakativhurira munhu watatakati atakadzima asi takavhurika. Nyika inovakwa nevene vayo. Vachitanga taingofunga kuti kuda kuringotamba asi azva kuti mashoko makuru. Aiwa, munhu wese akuziva kuti unozvivakira unozviitira namaoko ako. Aiwa, ndizvozvo. Next update ivideo rava Apostle Chivhayo. Apostle Chivhayo obuda mumastreets social media vachitaura kuna Wicknell Chivhayo mashoko vanga vachitaurawo ekuti inini handikwanisi kumataura ndega nomene, saka paine video. Tinofamba neproof yevideo. Dakusei muchiona video, pedza kuona video tozvinofunga comment section. Muri yeZimbabwe ndatiwanzei malikes pathis video. Kuwanza kwamuchaita malikes ndokuwanda kwemanews update amuchaiwa nawo pazuva rega rega. Saka ndatiwanzei malikes, makawanza malikes hatirara anokasika kuwanza manews updates nekushare mavideos edu kune hama neshamwari. Much love. Handizive kuti Mwari anozvigamuchira here kuti upfugame uchinamata kuna Mwari wakaguta mari yezano iri kutorwa kunyika iri kubleeda sezvakaita nyika yedu. Our nation is bleeding. Yes. If you are a son of God, the Holy Spirit must tell you the do's and the don'ts. Yes. Yes. People are dying at Parenyatko unattended. How do you feel driving a brand new car when you know that this man could have bought hospital supplies and taken care of actual people that are suffering? How can you call that a miracle and a testimony towards God? I hope nobody feels insulted with what I've said, because that is not what I intended to do. If we have a man or a woman in our church who has all that money, as spiritual guides, we can call him and say, look, if you want to help people, we can give you some advice. Yes. You can do this and that and that. That is actually something that causes real impact in the community. Yes. Motkari, haisi philanthropy. There is no Zimbabwean who needs a donation of a car. Yes. Zimbabweans need clean water. Yes. Zimbabweans need proper roads. Zimbabweans need functioning hospitals. Yes. Zimbabweans need affordable education. Yes. Zimbabweans need decent salaries for civil servants. Yes. Zimbabweans need
competent and just criminal justice system, Zimbabweans, they need their rights to be respected, especially by the state. Nobody needs a car in Zimbabwe. Anybody who says I need a car is lying to you. He doesn't know the definition of the word need. Apana munhu ane need ne mota. Mota is a want, it's not a need. Nobody will die because they are not driving. Yes, true. No. A car is not